Ini ndinoitwa Benjamin Charles Nyaude. Nhasi uno ndiri paSpiritual Highway. Ndinoda kutaurira kuti muzive ndikudzidzise kuti ndakambobvepi. Marapiro aita Jesu Kristu, mwanakomana waMwari, Son of the Most High. Ndo marapiro aita Luke, one of the 12 disciples, vadzidzi vaJesu vari 12. Ndiye the first apostle physician. Ndiye number 2 from Jesus Christ. Ini ndiri number 3. Marapiro andinoita haasi kutamba nawo, andondityisawo. Calling yakabva kuna Mwari yakatora makore anokwana kuita 21 years. Saka nhasi uno ndichange ndichitaura kuti chinonzi telepathy diagnosis chii, chinonzi telepathy treatment chii, uyezve zvinhu izvozvi zvakadai zvinobva musainzi dzinonzi creation, matrix, genetics, science. Science idzodzo ndodzokupiwa naMwari, ndodzemasettings ese kusikwa kwezvinhu. Ndiri paSpiritual Highway nhasi uno kudai, ndoda kudzidzisa kuti zvakambotanga sei, zvinotanga sei, uyezve zvinofamba sei kuti ushandise inonzi telepathy treatment, ushandise inonzi telepathy diagnosis. Apa miti inenge yakuita kuti iite intimate, macells emiti aite intimate nemacells emaplants. Zvinofamba sei? Ndichatanga kutaurirai panobva sainzi idzodzi. Ndo inonzi iyo ningi grafting kana kuti budding of a plant with another plant. For an example, totora muorange toucheka 1 meter up, tosiya uri rooted muground. Then tocheka mulemon, totora top yacho, top yemulemon tovhura trunk, muorange tovhura trunk, toita marry together. Kana taita marry together, toitepa inohila. Inonzi budding of a plant with another plant. Saka apa tinenge tabhadha muorange nemulemon, zvinenge ikahila inenge yakubereka fruit rinonzi grapefruit riine shape yeorange. Ndo inonzi budding kana kuti grafting of a plant with another plant. Then I'll give you a second example. Peaches nemuapple, if you bud the two, inobereka rinonzi nectarine. Saka inonzi iyo cross budding. Ndiye kuita cross bud. Apa tatichita budding yemuti nemuti, apa takuita budding of anything that uses oxygen to grow, especially my plants ese zvawo with human cells. How does it happen? Ndopa example yemuhacha. Muhacha iplant yemusango inobereka fruit, mafruits anonzi hacha kana kuti chakata. Saka pamuhacha ipapo kaitwa cross bud nemuhacha, chinobuda chirwere. Kaita cross bud muti nemuti, chinobuda muti. Fruit tree nefruit tree inobereka different fruit. Saka muhacha earth yese tsandaenda mberi, top soil yese ine oxygen, iri laden neoxygen, yakazara neoxygen. Saka ivhu ripo pasa apa rese ratotsikirirai, ukaritora ukapinda mulaboratory unoseparate oxygen from the soil. Ndo science dzacho dziripo dzecreation settings, unoseparate oxygen kubva muvhu. Saka ivhu ratinotsikirira rese rinenge rine oxygen. Oxygen ndo catalyst, ndo inofambisa macells emiti kuti aende unopinda pamacells emunhu. Zvinofamba sei? Science idzi dziri complex and intricate. Ndo science dzaMwari. Ukaona Mwari vakutopindira kuita intervene mumaaffairs akadai zvinenge zvaomera vana vavo vese pasina anoziva kuti chichiri kuitika. Chinhu chinoitika chichifamba neoxygen chinonzi chiri telepathic, achioneka asi chichitofamba. Saka muhacha ukanokorwa footprint soil rako munhu, oxygen inenge iri pasoil iro paivhu iroro ndo iri important. Oxygen inenge iripo ipo panotorwa inonzi mbiya inoumbwa nemound soil, mound clay soil, ipachuru panobuda ishwa. Saka mbiya iyi kana yatorwa, mafingers edu ari 5 kudai including thumb. Middle finger ndo finger inoshandiswa kuti kana wanokorwa ivhu vanosvika vanoguma muhacha, unokonzera hypertension, BP. Saka middle finger inonoguma muhacha, kana yaguma muhacha then panoenda elbow panopaiswa mbiya clay plate iyai inoumbwa neivhu ripachuru panobuda ishwa. Kana ivhu rako raiswa muclay plate iyi rinenge rine oxygen, that oxygen plays a pivotal role mukufambisa macells emiti. Mwari vachisika munhu vakaisa zvinhu zvitatu zvinokosha pamabhonzo 2 anobva pamanezi kusvika pamaengles anonzi tibia and fibula bones. Ndo munogadzirwa zvinhu zvitatu zvinokosha. Number 1 mune inonzi plasma, ndo muri suspended makayangamara
maplatelets ari kutogadzira ropa izvozvi kune munhu wese wherever ari kutogadzira ropa maplatelets paanenge achigadzira ropa anobva agadzira inonzi hemoglobin iron ndo zvinodetermina color yeblood kuti riite red ndo function number 1 saka chinhu chechi2 chinogadzirwa pamabhonzo iwaya chechi2 chakasikwa naMwari pamunhu pamabhonzo aya ndo chinonzi mared blood cells tunhu turi minute tudiki hatooneke turi microscopic ndo tinonobata oxygen mumapapu mabronchials kana waita breathe in oxygen inoenda kumapapu inoenda kumabronchials then blood riri kugadzirwa pa ndorongera kutenderera nemutsinga dzedu saka oxygen iya inenge yaenda kumapapu inoteerwa nemared blood cells ndokunonobatwa oxygen kumabronchials ichiswa muropa kuti ropa ritenderedzwe ndo inonzi gaseous exchange saka oxygen ikashayika muropa medu you are dead ndo definition yekufa saka ipapo ndo zvinhu zviviri zvandataura zvinogadzira chechitatu ndiyo hospital yemunhu ndatanga neblood ndikaenda kumared blood cells iye zvinondaa kumawhite blood cells mazita haana basa asi anokosha madoctors nemanesis nevari kumedical field vazhinji vanoziva kuti zvinoreveki mawhite blood cells ari 5 ndiyo hospital yemunhu ari 5 kudaro pane maeosinophils neutrophils lymphocytes monocytes and basophils ndichataura nezvemabasophils nemaneutrophils nemalymphocytes ndo zvinonyanya kukosha maneutrophils ukaita ronda anyway mumiri mako anotora 2 to 5 seconds kubva mutibia and fibular bones kuenda paita ronda kunoporesa ronda iwaya anowanika ari 2000 to 7500 cells per cubic millimeter of blood ndo maneutrophils malymphocytes anowanika ari 1400 to 4000 cells per cubic millimeter of blood iwayo ndo anoti ukaita ronda kana ukaita mamicroorganism utachiona kuda kudya heart kana liver kana whatever anoenda achidya achikabira ndiye ndinoti engulfing kana kuti encapsulating pachirungu biology form 3 and form 4 ndo inonzi phagocytosis yaina achitoticha biology form 3 form 4 ndaitoziva kuti mastudents angu atova ne 5 marks pa O level biology saka phagocytosis iyoyo yaonekwa naMwari kuti ndo inokosha pane ese ma-white blood cells aya kuti kuno kumusoro kune maorgans anokosha kuti heart mapapu that's my lungs kidneys liver pancreas then brain and spinal cord Mwari vakabva vatora out of the 5 vatora malymphocytes kuti achigadzirwa pano patibia and fibular bones ndobva vaya panosangana mbabvu apa panosangana mbabvu panapa inonzi rib cage area iri panapa inonzi sternum 2 centimeters slightly below the sternum ndobva vaisa organ inenge mapyramids ekuEgypt inonzi thymus kuti malymphocytes achigadzirwa kuno achigadzirwa pano pathymus kuitira kuti pakaita utachiona wakudya heart it's a vital organ to the body liver mapapu itsvo kidneys brain nespinal cord vakabva vati malymphocytes epano kuti abve nemamwe 2 to 5 seconds inguva yakareba ndibva vati achibva pano pathymus anotora less than a second uya uzodya utachiona saka varoyi kana vachiroya vanonzi varoyi masatanis vanoroya pano apa tibia and fibular bones nepano pathymus ndo pane munhu ndo anonzi munhu kusikwa kwakaitwa naMwari saka pandaperera paye nditi macells aya emunhu asvika apa emhacha asvika pasi petsoka apa anobva apinda mubhodhi kana apinda mubhodhi yako then aya ma-white blood cells anobva akombena kuti iwe wapinda muno mubhodhi muno muiwa botanical inini muno mawapinda im zoological im human we cannot be intimate unofanira kutobuda aya anobva aramba achita nharo yemuhacha kuti ndotokurira imomo chete achirwisana maresults ekurambwa kweaya kuti akure mubhodhi mako emuhacha macells aya automatically a rejection chemistry results acho automatically becomes hypertension curable by muhacha though yamunoti BP high or low blood pressure inorapwa nemuhacha dai yanga iri nyevhe yamunoti suna iya yawaitwa crossbud nayo via this process yandataura nezvaipa muhacha results rejection chemistry automatically becomes epileptic seizures pfari kana kuri kuhospital unorapwa neconventional medicine sodium valproate carbamazepine phenobarbital ndo mishonga inokurapa but apa manje miti miviri inorapa epilepsy after crossbudding ndo inoitwa nemasatanis saka zvinhu izvi hazvizotamba nazvo zvinhu zviri kuitika in our midst but we don't know even doctors even professors scientists wherever they don't have an inch of what I'm talking about
saka izvi zvakaoma. Toenda manje ku diabetes iri very complicated. Haingorapwi zvekumhanya, ine zvinoitika zvakawanda, ine macross budding akawanda. If you are cross budded with the following plants, unorwara nesugar, and that particular plant yawaitwa cross bud nayo ndio inorapa that type of diabetes. Yadiagnoswa kwauri nachiremba ukaitwa cross bud nemuti unonzi mubaobab, unorwara nediabetes. Diabetes iyo inorapwa nemubaobab. Powder yepatrunk kazhinji ndokune effective kana kuti ngati drug riri efficacious, ndo rinonyatsorapa chirwere ichocho, rinobva kuno kutrunk kumusoro. Kumaroots kuri pediatric because kunopinda nemvura, saka unenge watodilutwa ningi mushonga unenge uri paplanti. Saka baobab inokonzera diabetes, curable by baobab. Then mushuku, mushanje wemusango unokonzera diabetes. If you are cross budded with mushuku, unorapwa nemushuku iwoyo, haurapwi nemubaobab. Ndo zvandinoti sugar iri complicated, sokunzi vanhu anogona kurapa diabetes pakatoipa. Then muti unonzi usika unoita zvinenge zvinyemba, so unovavira, vamwandi utsika, vamwandi usika. Unorwara nediabetes unorapwa neutsika. Mabanana unorapwa nemabanana, maroots emabanana ndo anorapa sugar inokonzera nemabanana, hairapwi neimwe miti. Muroro unorwara nediabetes. Maplants iwaya anotokosha, ndo inonzi nhaka heritage yeZimbabwe this information. Muroro unorwara nediabetes, inorapwa nemuroro. Mutsonzowa unodyiwa nemhembwe nembudzi, unorwara nediabetes kana waitwa cross bud nawo, sugar iyo inorapwa nemutsonzowa. Mupangara munzwa wakaiswa mumusoro majesi ari pamuchinjikwa as crown, unokonzera diabetes. But diabetes inotorapwa neinjectable insulin, inobva pamupangara iwoyo. You have to be injected pano pamusoro pemapatella bones pamaniza. Usati wadya ubva wasvibaya manheru, usati wadya twice a day. Saka sugar iri pakawanda. Doti muti unonzi muavocado unokonzera sugar. Sugar iyo inorapwa nemuavocado iwoyo, hairapwi nemimwe miti yese ndo pakatoomera sugar. Diabetes iri complicated. Then pane muti uri very funny unonzi mupfuti, ndo unosurwa rodzi rinopfirira dzimba dzedu mahatsi emumareserva. Unoita diabetes. Diabetes iyo inokonzera frequent micturition, ndokuita wet every 20 minutes, unenge uri patight. Saka inorapwawo nemupfuti. Zvinhu zvakaoma. Saka miti inorapa diabetes muno muZimbabwe iri 12. Maplanti wako mugwavha ndo wakashatisisa, unoitisa diabetes yokuti skin yako automatically becomes plastic, zoti kana nyama dzese dzemabuttocks dzinodona, mugwavha uite sugar iyo yakaipa, unoita plastic skin, curable by mugwavha, and uri very effective pakurapa diabetes. In less than 3 hours unenge watosimba. Saka zvinhu izvi hazvifambe zvakadai. Kumadoctors vanotozviziva zvandakutaura izvi pamusoro peshuga, because it's a complex scientific topic yandikutaura nezvayo. Vanobva vatora rimwe ivhu rako iwe wacho warwara neshuga, especially pashuga yemupangara ndo yakanyanyoshata. Vanobva vatora rimwe ivhu rako voenda, Jesus had 2 professions, anga ari carpenter, anga ari shepherd, aifudza makwai. Saka aiti kana akuveza tsvimbo dzinenge zvirauro, mafishing hooks, aishandisa mukarati, ndo unogara harati, ndo muti waaishandisa kuveza tsvimbo dzake idzodzo. Saka vanotora ivhu rako vokuita cross bud nemukarati, vachitaura nezve kuti uite anonzi madiabetic ulcers, unoita maronda ekuti haapore. Ukadambura makumbo pano anoyokwidza waya kumusoro kusvika pasina pekudambura kusvika makumbo apera. Ndo one problem inosangana nevanhu vanorwara neshuga, vanokonzereswa anonzi madiabetic ulcers. Number 2, vanoenda pane iwe wacho weshuga, vanotora ivhu rako rimwe havapedzerese kushandisa paplant 1, vanoisa pamuti unonzi muzvumu, ndo unokonzera partly muzvumu and partly nhanzva, ndo unokonzera anonzi macataracts kumaziso. Macataracts iwayo ndo inonzi conjunctival overgrowth. Unotadza kuona maziso iwayo anenge achinzi ari kukonzerwa neshuga. Then tabva kumaziso, ishuga iyo diabetes, unopedza wablind usaone, maziso iwayo anorapwa nemuzvumu. Then vanozoenda kumiti 5 inokonzera inonzi erectile dysfunction.
yokuti libido yo sexual feelings be it mukadzi kana kuti murume zvinobva zvapera. Saka vanoenda pane muti unonzi madomasi chaiyo madomasi tomatoes vanotora plant yacho yoishandisa, then woenda pane mutsvairo wepanze unonzi mutsvairo unoita maruva eyellow, then woenda pane unonzi muzambiringa wild grapes, woenda pane mubhubhunu ndo unonzi forbans. Kuno vamwe vandoziva kuti vana tunotapira tunodya semaswits, then wozoenda pane unonzi musodza mbudzi, ngokuti ukarovarova munyoro ukabvisa chimuti mukati chinobuda wesakani shanga richibaga uko imwe rakaoma wese ari kuno ukabaya munoita vacuum ukabaya munoita vachati pam iri 5 miti iyoyo simba repabonde rinopera basa. Asi kana wakurapo izvozvo paunongochera kwadiabetes unorapwa nemaplans aitwa cross-butted anoitwa attribute to diabetes kuti nemadoctors ichi ishuga iri kukonzeresa ichi ishu, asi vanenge vari vanhu vanonzi masatanisi vaindi vanenge vakonzera izvi kuti zviitire simba repabonde rinobva rashaya basa. Ukarapawo nemishonga iyoyi unobva waita unga mukomana ane 15, 16, 17 years. Even vakadzi, mukadzi anogona kungoita secabbage haasina masexual feelings ake. Like I've said kuvarume kuti your libido nenge feelings dzinobva dzavhiringidzwa nemaplans andataura kuti ndounenge wakuitwa cross-bud now. Zvinhu izvo zvinenge zvakanangana neshuga. Saka zvirwere zvese zvinobva pacross-budding yandataura iyi pamwacha. If you are cross-budded with muti unonzi mususu unoita ma-spiritual husbands, spiritual wives, kana kuti mususi iwoyo vakataurawo nezvekuti vada kuti uite stroke ndounokonzera stroke uchirapawo futi stroke iwe mususu. Saka hapasi panhu pokutamba napo. Muti waunenge waitwa cross-bud now, muti wakashatisisa kueurope kuvarungu ndounonzi African protea, pachishona tinoti mubhonda, unokonzeresa mawats dzinonzi mopeds ndo pari kubva inonzi HPV1 human papilloma virus type 1. Chirwere ichocho chakaipa chinorapwa nemubhonda easily, asi zvinhu zvotokonzerwa mawatsi wayanita pese pese, maziso, neki, bhodhi yako yese. Saka ndinogona kutora muti unenge vanenge vaine mawatsi waya azara munyiri wese, unotora unonzi mubve nemubhonda wacho, tobva taisa chikafu chinogadzirwa nemajuru, matermites, chinonzi termite hive, nechikafu chinogadzirwa nemuchenje chinodyiwa nemagurumbwa ishwa diki isingadyiwa, toti kg todzora toisa powder toisa mubve nemubhonda. Unonogeza mvura iyoyo 4 consecutive days, uchigeza mubhafu chemo uchigeza nesipu nedombo mopo dziyazipera. Kana kuti inonzi HPV1 solution inogadzirwa, unokumbirawo maprofesa mafamasi vanokugadzirira. Kana wagadzirwa kudaro mishonga iyi iri ma-raw materials inenge ichinzi ma-herbs. Kana profesa vakugadzira vanoita extract ma-drugs from plants nde inonzi pharmacognos. Mapharmacist munoziva, handisi munhu akadai I read. Pharmacognos ndokutora mishonga wamaplants yeiswa ma-different dosage forms, anonzi ma-dosage forms. Ndokutora mishonga wabva pamwacha wobva waiswa in tablet form, wobva waiswa in injection form, in capsule form, in ointment form, in cream form, in ovary form, in suppository form, injection form. Saka ndo anonzi ma-dosage forms from a plant. Zvinoitwa nemapharmacists. Pharmacognos iripo, tinawo mapharmacists akazara muno, but I don't know what they are doing. Nditori nediploma ndikumashure kwamapharmacists vane madegree, but varingoenjoya kutengesa mishonga yezvo ndakuita research iri ahead of my knowledge nema-blessings akabva kuna Mwari. Saka calling yangu pairi paya pekuti macells ari kubva kumuti achibatana neari mumbiya apa paanobatana is telepathic apaoneke, ndo inonzi creation matrix genetics telepathy focal point of concern and purpose. Ndo panofamba macells emiti achinopinda mumunhu pakaipa, root yacho is telepathic. Saka ini ndiri pano, I think I'm done today. Handidi kubvunzwa nemunhu kunzi chinonzi telepathy treatment chi, asi ndinokunyerera imbijana. Maplants ese andinoshandisa pakurapa. Ndikatora mapowders half teaspoonful from each plant, even up to 100, ndikamixa. Kana ndakurapa munhu wangu akauya ndinotora plastic slide ndongoti kana kuti 30 cm by 30 cm ndoisa mushonga wangu espringu
yandinoisa paplastic slide by ndoya 30 centimeters within reach of any patient ari kurwara. Kana ndaisa within reach ndikaisa my finger next to my thumb behind, or anyone auye waperekedza murwere ndikatiisa finger yakwapo, maplants anoattractana. Kana maplants apinda maori apinzwa nemasatanist via crossbudding, anogara semagariro anoita BCG. BCG inoiswa munhu wese at birth as vaccination against tuberculosis, kuti usazorwara neTB. Saka ndomaisirwa anoitwa maplant cells nemasatanist achipinda mumiri medu. Saka pakatoipa kana apinda agara maori ndikaisa finger yangu, kana ungaone muhacha uri mublood stream mako, unoshedzawo muhacha, waattracta muhacha uri kubva kuno kune mapowders akasangana, unofamba like magnetic fields. Funny enough, cells are in the form of powder kana akasangana ese. Saka muhacha ukaattracta muhacha panzvimbo dzadenda rapira nadzo ndopanonobuda miti yese yakasangana ivave, ndopanonobuda sensation yekuita unga waiswa salt pawound refresh. Saka telepathy treatment netelepathy diagnosis zvinhu zviri new to the world. I have cured my PhD holders vakatorifeana vakawanda vakauya vari mudungwe. I will give a very good example yemunhu anondifarira stereke, retired senior police officer. Ndataura zita rawo because he's well known in government. He's a retired senior plus vakarapisa vanhu vakawanda. Vamwe vacho vaiti vabhadharira mari vari kuEngland vachitumira. Saka ini nhasi ndapedza ndakubatisai padiki ipapa, tichasangana next time paspiritual highway. Zvenyu zokuona maDSTV muri kusara nezvinhu zviri palocal content yenyu ipa inoburitswa ipapa. Amendo yenyu ZBC inokosha, bhadharai malicense yenyu yemaTV muone zvinhu zvakadai zvinokosha. Mamuchizondiziva here? Ini Patriarch Benjamin Charles Nyaudi, Creation Metric Genetics, science founder. Through God, God is calling, which is vital to creation settings dzakasiwa naMwari. Zvama musingazive zvinhu zvinofamba neoxygen hazvioneke zviri telepathic. Saka nhasi ndakuonesewo mbijana. Amen.